kulendi yamakateerera kudai so ndiyo inonzi Kulen TV yacho one chivhitivhiti chatinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika kunyika yekwedu kuZimbabwe. So nhasi zvatatosangana kudai so, kana uchinge iwo watouya watondoonawo kare kekutanga usati wasubscriber, gara watijoina togara tichikupai maupdates nyaya dzese nekuti hatijambire ende hatikundike. Nhasi ndiri kuuya nemutemo munyowani uri kuiswa kuZimbabwe kana kuti mutemo wapasiswa. Unova iwo mutemo uri kuvhundutsa vanhu, mutemo uri kuita kuti vanhu vashamisike kuti chii chiri kuitika. Mutemo wamunyowani waiswa negovernment yeZimbabwe iko zvinezvi pari kunzi vanhu vese vari kufamba nedzimotikari ngavabvise matint avo kureva kuti munyika manga muri kuita zvakasiyana-siyana. The likes of with people like Geza akangotara yakataura bhatanga kudada tsvagwa panguva yekufamba kwake achienda from one point A to point B anouzigana kuti abuda sei. So vanhu vakatanga kuti aiwa because of nyaya idzodzo, because mabloko anga akaiswa saka now vakati ngatichibvisa ma-tinted glass. Why? Because they are ready for everything. They are now ready for zvese kuti panosvika papolisi inoda ichida kuona kuti ndianani varimo mudzimotikari imomo vari kuenda kupi, because dzimwe mota dzinongopfuura dzakaisa tinda dzichamiswa dziri kucrossa nezvinhu, but reason yavo yavari kupa iri different. Isusu we know kuti something is about to happen, something big is about to happen kuZimbabwe. That's why. But vamwe vese vanoudzwa zvinhu nenzeve voteerera nekusaziva vobva vangobvuma without knowing my reasons chaiwo. Saka inini nhasi ndoda kuti ndichikuexplainerai matauriro avari kuzviita ikoko. Pari kunzi motorists have been urged to remove tint from their vehicles as government steps up efforts to combat drug and substances abuse in the country. Permanent Secretary for Presidential Affairs and Devolution Tafadzwa Muguti made the appeal yesterday after drug substances were discovered concealed in tinted automobiles. Saka pari kunzi vanhu vari kupinda nezvinodhaka zvakanyanya vanenge vane mota dziri tinted, dzine ma-tinted glasses, vari kungopfuura nezvinhu zvinodhaka. But inini ndakatarisa zvinhu izvi normally mapindira zvinoita especially muBedbridge Road, mapindira dzinoita nezvinhu izvozvo Zimura haina mafanizi, kutaura zvezaki pachayo haina mafanizi, inongopinda mota dzese ichisecha. So kureva kuti chokwadi chiripo ndechekuti these people they know exactly kuti zvinhu izvo zvinenge zviri zvaanana ningirikini kune vasingabatwe, ende vanhu ivavo vari kuwedzera, vachawedzera kuramba vachiita rich nekuti zvinodhaka zvichatadza kufambiswa nemumigwagwa. Munosara mane masupplier mashoma asi anenge ava masupplier ekuti atangike zvekumhanya, munenge muchida kuti zviri kupinda sei. Iyo it's a topic for another day, but ndo reason yavari kutaura kuti zvoni isusu tiri kuda kuti vanhu vese vabvise ma-tinted glasses, because vakatanga kuona demand manje inenge yadhakwa kuti supplier. Imagine unongoti muri ma-big boys ivava vamunoshaura kuti mari vanoiwana nei, vongoona kuti kwakati kwakutowanikwawo zvakati zvinodhaka, ningane zvakewo. Saka munongoona nyaya yacho inenge iripo, zvikangowanika nemunhu wani zvinobva zvaita sei, zvinobva zvotanga kudhura, munhu iye uramba achita mari. But iyoyo tichazoonesana nezvayo. Nyaya hombe iripo ndekuti something big is about to happen. Vanhu vakawanda anozonzi ningi atotivhurira hombe mutsvage kuti ari kupi. Hamuchamuwani munhu iye kuti ari kupi, hamuchatomuwani because of mota dzine matindeti. Saka varotora aiwa mota yese ngaite ngauta glass, tichiona mukati imomo muchipfuura tichiona kuti muna ningi ndo vakagara umo. Hapasina zvekuita se zvekuhwanda kana zvekuhwandirana. Ndo nyaya iri kuitika. Hatikuziva, vanhu vakawanda vari kucomplaina because mota dzikushandiswa hadzo zvakawanda vaziva. Maloji ari kudhura kuZimbabwe, you know, ma-issues like that. Yekuti maloji chaiwo anenge saka vanhu vangoshandisawo mota idzodzo. And I feel sorry for vakomana especially vanoita zvemushikashika, ndo vamwewo vanga kutoshandisa that advantage. Kanolodwa akawanda fit vanhu kana 30, 18 whatever, I don't know kuti vanesa kangani. Saka zvinhu zvese izvozvo paichapfuura mota iri water glass ichioneka zviri mukati zvese, vakomana vakutoona mukana opportunity yekumisa mota vachibvisa zvinhu 1-1 vachitaura kuti right, munhu wese bvisa zvinhu zviri imomo tione vanhu vese ava ngavadzike. Why wakaita overload just like that? But reason hombe ndaona ndiye kungoti zvoni next time pakangoita munhu vanenge vachitsvaga zvekudaro hachakwanisa kungopfuura pamablock pipe, vakungomisa chero mota, vakatoona kuti mota yese ichisvika kudai so vokwanisa kutarisa kuti nani vari mudzimotikari, and then the next thing pinda idarika vachitoenda vakadaro. Ndo
the main reason, because something big is about to happen ende zviri kuzoitika. Saka varikuda kugara vakagadzirira kuti aiwa vakomana vari paroad drive yaka vachinyatsoita basa ravo zvakavarerukira. I don't know nyaya idzi kuti vanhu veZimbabwe vacho muri kubvumirana nazvo here zvinhu izvozvo, but ndo something chatopaziswa chekutotaurika kuti munhu wese bvisa tindi yako pamotikari, because of vanhu vari kungozvitiro nyaya yetumbanje two tindi yanga iri kubatsira vanhu vakawanda zvizhinji. Kuna vanhu vanoda privacy chaichayo mumota dzavo idzi, vanotoda kudarika achitoitawo zvinhu zvelife yake achitoita yaari kutoita, but iko zvinhu zviri kuratidza kuti zvachinja, but tichazoona kuti zvichazosvika kupi zvikaramba zvakadaro. But muri yeZimbabwe ndangondipfuura nepanapa ndonyaya ndandakakubatira inini, handiwanzoda kutenderera kana kutaura zvakawanda ndisati ndatopedzera panapa. But before I do that, ndambozivisana nemi, ndiri kuona vamwe vanhu vazhinji vari kuramba vachibatsirikana nesame program iri kuitwa needucation research yekuti kana uchinge iweweka uchida kuregisterwa company obva vhurwa FNB business account usina work permit kana study permit ungori nepassport chete, zviri kuitika necompany yonzi education research ndio iri kwanisa kuitira vanhu izvozvo mazimba vari muSouth Africa, ende unenge usina kana anything chekuvhunduka kana kuti chekutya, because ivo pachavo icompany itori registered, itori ready for zvese izvozvo. Saka kungovabata it's something chekuti chinogona kukubatsira ende kuti usasavhairirwe kuti ndaona bank account nemumwe munhu zvake anenge ari muSouth Africa. So it's very important kuti ugare wanoza malaki rako zvinhu zvako zvotanga kufambira. So without wasting much of your time, ndine something chandinoda kuti musare makateerera panapa, because ndinoziva kuti vanhu vari kutaura zvinhu zvakawanda ende zvekutaurwa zvacho hazvisi kupera, but pamuchanzwawo vamwe vachitaurawo zvavanenge vachitaura zvichakwanisa kukubatsira, ndoziva kuti muchasara mune zvenyu zvekuzotaura ipavavo. Saka sarai makateerera zviri kutaurika panapa. Kana muchinge mune zvenyu zvekutaura, namba ndichakuisirai pascreen dzekuli, ende munokwanisa kungondibata, munotibata pachivhidhivhidhi chedu panapa, tobva tangosvitsa mashoko acho amene muda kuti asvike kumhuri yeZimbabwe kana kuna ani zvake. Vanoda kupedzisa basa baba vamunangagwa, vanopedzisa basa paimba pake here Mugabe zvaakabva wakanga aripedza mutiyeni zimiti zvaakasiya nyika achivapa nyika mumaoko wakanga apedza basa. Muzoriwa zvaakabvapo akabatana naIan Smith power sharing government unit yamuzoriwa naIan Smith wakanga apedza basa. Why maZimbabwe muri madhomu so? Kukurudzira benzi kuti rirambe richiba mapublic funds enyu nokuti panzi ndi president. Why makapata mapatirewa? Imi vafanhawo kuzano PFM. How stupid are you are? Munofa murimbwa takauya muno mujonu mutisina kana bhurubhari maviri tine bhurubhari mumwe, but vazhinji vaimwe vacho vatova nematrack 4, 5, 6 marange rover yavo anopuwa vanhu mascrape aya kuZimbabwe aya vazhinji tatovaonawo tatava kutozvidhiraivhawo zviya moti anoda kuzvitengera wega pote kutanga wambopfeka mapambasi manapkin kuti ugoekita chimadness chako ugopuwe mota nachivhayo. Nonsense. You're acting for your madness. Then to campaigning anti huchi kutobata chigaba chehani anti vamunangagwa huchi hupi iwo uya huchi kwauri wanokuti uri benzi musi chakakitisa comedian anti unenge wachipenga. Macomedian mazhinji mumatariro vanopenga, chero vana kapfupi unopenga, varazipi unopenga, wakambone munopuwa mota mbiri kapfupi achidziuraya, zvoratidza kuti unorwara njere musi.